Nhamo ndiyo yakatituma kuuya kuJoni. Tinokuchingamidzai kubhuku redu ranyorwa Inspired by a True Story. Munhu adhisaidha kutipa matangiro akaita basa rechibishu muJoburg. Imikani zvakaoma. Regai tingoti kavara kavara tinzwe kuti nyaya yacho iri kuenda nekupi. Sori zvenyu takazobvisa kama novheri aya nekuti Mambo Press yakatirova necopyright. Regai tirege kuchema tipinde mu this beautiful story that we got. So vari kuti ivo nhamo ndo yakandituma kuuya kuJoni ndikazoperera muhotera yeDiplomat ndichiita basa rekutengesa nyama. Takanga takura upenyu uchirwadza. Baba vakanga varamwa musha, vodyanika rutivi kukorokoza, kuvhinisi kwavakanga vogara nomwe mudzimai. Amai vangu vakadoedza kuudza vana tete kuti vatsiure hama yavo, asi baba vakarambirako. Ndokuzokura tangova nherera. Munharaunda mataigara taizivikanwa naMarijo kuti tiendewo kuchikoro. Kuti vangu vakuru vakapedzisira vorisa mombe dzevamwe, pedzisire vorega chikoro ndokuenda kukadoma kukorokoza kuti vabatsirane naamai. Taiva vana 4, ini ndiri wechitatu. Sisi vangu vava form 3 vakabata mimba yaticha, asi mai vangu vakatenda vadzimu vavo nokuti takanga totengerwawo tunonaka naticha vaya. Upenyu hwakamboti nakei nyaya yemimba isati yanyatsobuda pachena, asi zvakati zvozivikanwa ticha vaya vakarega basa vachitya kusungwa ndokutiza munharaunda iyi voenda kwavo. Sare vakoma vangu vongogwesha nemimba isina baba. Nhamo yakati rakasha. Kwenguva ndefu vakoma ndokuzoendawo Joni neimwe njivha yavakanga vawanawo mukufamba. Pasina nguva takanga totumirwa tukuro twakadaro zvinonaka. Ndakazopedza form 4 ndokubva ndatsvaka basa romumba kuKwekwe. Ndoko ndakasangana nomurume wangu Tinotenda. Aiva jaya rinoda zvechechi dzomweya. Aipfeka sutu nebhutsu dziye dzekutesva mberi. Aichiridza keyboard kucheche. Aiva mukomana nomwoyo wakanakisa uye achishanda kuZisco Steel. Takafambidzana zvakanakawo chose ndokubva mombe dzaendeswa kumusha. Amai vakafara chose ndokubva tachatiswa kuassembly yedu muRedcliffe. Zvisinei 2011 Zisco iya yakanga yangosara a few operational departments uchingoona kuti dzangova nharo. Pakambomutsiridzwa after kuvharwa kwa2008 asi pakanga pasina zviri kubuda. Murume wangu zvisinei akaburitswa basa nevamwe vazhinji ndokubva upenyu hwatanga kuti omei. Baba ava vakanga vongogara vachiita zvechechi. Ini nevana vaviri ndakatoona kuti pakutoda kungwavha nokuti baba vokwangu vakanga voswera namufundisi vachiita zve-serving the community. Kuti vachidovona kuti mari yerenti haisati yakwana, taingonzi mukatinamate mudzimai wangu. Taigoshimanda tigochishimanda, asika zvaizoshanda here kana munhu asingadi kuenda kubasa. Kubvunza waibva watukirirwa kunge usingabhelieve mumapromises edenga. Ndakanga ndoti panouya vakoma kubva Joni ndononongawo tugrosari kumba kwavo. Sisi vangu vakanga vatenga stand ndokuvaka kuMbizo extension, imba yakanakisa ndokupedza. Mwana wavo wavakamitiswa naticha ndiye akanga ogarako atova musikana mukuru achichengeta mwana wevakoma wepiri wavakaitiswa nemugananieni kuSouth Africa ikoko. Upenyu hwavo hwaiva hwerice nechicken, cheese nehem, isu tichikanga waya. Ini zvemarriage ndakanga ndaneta nazvo. Murume hongu ndaimuda, asi the nhamo part ndanga ndabo. Kudzokera life yetuminda twemasuweji ndo wakanga hwava upenyu, asi Sunday yoga kuchechi taienda. Vakoma pavakauya ndakavati vandibatsirewo ndinoshanda navo kuJoni. Vakatsika vakati basa racho rinorema uye magariro avo aisaita, asi ndakaramba ndichingokumbira kusvika vati vaizodzoka vonditora ndava nepasipoti. Ndakasara ndokuedza kureiza mari yepasipoti asi zvakaramba. Vakasvika pakudzoka after 4 months pasina chabuda. Ndakangoti handisari, ndinoziva vamwe vachiti bhodha rinodarikika usina pasipoti. Ndakaudza murume kuti ndakanga ndoenda Joni, iye ndokumbotanga asingadi.
asine kusadawo kushanda sevamwe akati endako. Kokuita vhenda munhu wafitentena vaitoona sevashorwa kazvikuru. Ndakaoneka mai vangu ndokuvasira mwana wangu mudiki ndokupinda nzira. Uyu mukuru ndokusara nababa. Takatora Quantum takananga Beit Bridge. Hana iri mumaoko. Takasvika pabridge kwakunoti zvarara. Vakoma vakati, mainini, mototamba iri kurira. Motorwa namachinda aya ainodaritsa vanhu nekumvura tinonosangana meri. Ndozvandaiti mutore passport kaizvi. Takapinda mune chimwe cheopen track ndokubva tapinda nzira tisu ava mumavillages ndokunobuda tava kuna Limpopo. Mwedzi pakanga pasina kwakati zvi. Takaburuka ndokupuwa ma-instructions okukurosa rwizi. Rwakanga rusina kunyatsozara asi taisvikirwa pamusoro pechiuno apa. Takafamba zvishoma takabatana ichingova minamato kusvika tayambuka. Takanzi tinofanira kufambisa kuitira tinobata transport yedu nevamwe vainge vasaramo. Pesi yakavhurwapo hama dzangu yakanga yakaoma. Takanzi ukasarira mushure waizobatwa nemaguma avo vaizivikanwa nekubata chibharo uye kuuraya vanhu. Ndakafamba musi uyu ndikaita kunge mweya wangu uchabuda. Paisanyengererwa munhu wasara bhazi reMount Darwin uku bhutsu dzaive dzanyorova nemvura yaiyerera mumakumbo ichibva mumadhirezi. Ko isu neurombo taimbova nemajinzi here? Takatanga kunzwa mota kudhoroma ndokuziva kuti tava pedo neroad. Pesi ndokubva yanyanya. Takazonzwa pfuti kurira ndokubva tangoti pasi gotyororo ndokuti zii takadaro. Ura takanga tabatira mumaoko nokutya nokuti panorira pfuti hapa miwe. Vaifamba nesu vakati aiva masoja aiita patrol. Ko aiziva zvaiitika ndiani? Takagarapo kwenguva ndokuzosumuka topinda munzira. Quantum kungoiti ba kudai takamhanya tichinopindamo ndiye hutu tande nenzira takananga Joni. Ndakarara kwenguva ndefu nekuneta. Ndakazomuka tave kwavaiti Midrand. Hameno ini ndaida kusvikovata chete. Takaburuka mupark station ndokusenga mabegi edu tofamba kuenda kumba. Sisi vangu vaingova pafoni nguva yese uchingonzwa ma-arrangements ekugara achiitwa. Ndaingonzwa mainini, just a few days. Vanotanga basa, hello, mangwana, she's just crashing. Achadzidza, hazvina basa. Marriage, asine kuneta, nekuda kugeza, uye kuda sadza rinopisa. Ndakanga ndongoti ngatisvikei. Takasvika mune rimwe fleti, nzvimbo vakati Hillbrow, ndokupinda. Maipindwa nepassport, ini ndakabvisirwa 20 rand kuti ndipinde, since ndakanga ndisina bepa racho. Takakwidza ma-steps ndokusvika mumba macho. Yaiva room iri nechekumucheto, like a bedroom shared by 3 people with curtains dividing the rooms. Ndakashaya hanya nazvo ndokunogeza, ndokurara zvangu. Vakoma ndokubva vaenda kubasa. 2 days later, vakoma vakauya kumba kuma 4 p.m. ndokuti handei kubasa. Ndakapfeka hembe dzavakandipa ndokubva ndaenda navo. Takasvika paDiplomat Hotel pedo neMTN Renki. Ini ndokutofunga housekeeping ndokubva ndapinda zvangu. Vanhu vaivemo vaizvinwira doro ravo pachiridzwa mimanzwi lolo. Pava nevasikana vakati shamei vanoratidza kuti vanotengesa nyama. Ini vanhu vari pabasa pavo havo. Inini I will be doing housekeeping. Vakoma vaimhoresa vanhu vaise nemufaro vakati ndiende navo upstairs. Mupfungwa dzangu I was like, the way she's comfortable, I'm sure she's the manager. Anyway, her life kumusha spoke volumes. Tichifamba mucorridor ndakaona zvinotyisa, zvinoshamisa. Madhoo anga akavhurwa most rooms mune masingle bed 2. Vanhu vainge vakakwatamisana. Ndakanga ndasvika Sodoma. Vakoma vaitofambira mberi kana hanya. Ini ndakanga ndongoti fambe ndoti cheu, ndoti fambe ndoti cheu. Zvandiri Gomora. Takazopinda murumu ndakangoshama muromo. Vakoma ndokuti, amainini, welcome to Joburg. Ini ndokuti mati. Pasina nguva foni yavo yakarira vasati vandipindura. Ndokubva vati okay bo ngauye zvake ndokukata. Pasina nguva
Pakapinda mumwe muchinda. Vakoma ndokuti, mainini, hei customer, mopfekedza soksi, motopinda shift. Ini ndichamborara pamubhedha uyo. Hezvo, madamburikiti mvemvembe mutariko wamamvemve. Chii chakadaro? Mukati haisi ngozi kwaJavangu inofa itimuka. Shura chairo. Ini mudzimai watino. Kuita chihure mujoni. Ndiani murume uyu? Ndaizoitei naye. Saka vakoma ndo basa ravaiita iri. Ndo basa raivatengera chizi. Ndakarama ndakamira. Musoro uzere mibvunzo. Asi hapana akapindura. Baba vaye vakati vandibate. Ini yuwi ndiregei. Ndakabuda murumu muya ndiri bara. Hasha dzakanga dzagara muhana mangu dzakandikonesa kutaura. Huro yakanga yazara godo. Ndakakonewa kana kumedza mate. Dzungu rakandibata. Ndikaona upenyu hwangu hwese hwaperera muhotera iyi. Ko mwana wamai vangu akanga andifungireiko? Ko baba munini aivaziva wani? Ko vana vangu? Ndakanogara downstairs. Ko ndaigoenda kumba kuya ndaikuziva here? Ndakasvika pakuedzerwa, varume vachibvunza maprize. Asi handaida zvebasa raSatani rakadai. Vakoma vakazouya ndokuenda kumba. Vakasvika ndokuti saka ndairamba kuuya newe. Ndakazvitanga kare kuti amai nevana vawane better life. Ndivake. Ndakatoita zone out kutobatwa nehope vachingorondedzera nyaya yavo iyo yaisameka sense zvachose. Ndakazovati handisi kuzoita basa iri, nditsvakirei rimwe. Vakangoti kumarobhoti mainini ndokunomirirwa remumakicheni. Kana mada kuita zvohouse girl, hameno kuti mari yenyu yamuri kutsvaka ichazobatana rine. Ndakazowana vamwe sisi vekuMalawi muflat umu vaienda kumarobhotsi kuye ndokubatana navo. Day 2 ndakatorwa nemurungu wekukilani ndokunopiwa ironing yaiita seichandifushira. Komeidi wavo akanga aenda kuZimbabwe akati achadzoka ndiye Sarai. Ndakapiwa 100 rand after kumira. Musana wakanga wakupisa ukuzuva ravira. Ndakazoita rimwe zvevhiki ndisina handitora parobhoti paya. Vakoma vakanga vondiitira utsinye. Voti handibatsiriki, tenga chikafu, contributor rent. After all, indinogara diplomat. Space iyi ndeyefriend yangu, haachadi ugareko if you are not contributing. Ini yezvo, ndipewo 450 yebhazi ndidzokere kwasadza. Vakati ishandire mariyo, uwane chekuendazve wakabata. Uku murume aitofona achipresa order yebhutsu dzake nedzamufundisi dzechechi. Vana vainoda chino nechino. Wandaiziva Joni ndivakoma chete. Ndakasvika pakurovera moyo padombo. Ndoti rega ndiwane 1000 inokwana zvese negrosari ndobva ndaenda. Murume wangu hafi akazviziva. Ndaida kuzviburitsa munyika yakarashika ndidzokere zvangu kunhamo yangu. Ndakaenda navo kubasa. Yaiva Friday kuri busy kusingadanwe anonzwa. Ndakanzi maininika kuti zvifambe motoita kunwa doro kuti muti dhakwei ndokuti musatsvake zvizhinji. Ndakarovera moyo padombo ndokunwa. Asi se first time raisanaka. Pakanga pasina. Ndakarohwa pasina nguva. Vakoma vakatsvaka makastoma, basa ndokutambirwa mberi. Ndahinzwa kusemeswa nazvo, asi pfungwa yaingoti mangwana kuseni ndinobuda pano ndakanaka kumabhazi ndotengera vana vangu cheese. Kwakaedza ndokuverenga mari yandanga ndashanda 1075 rand. Wow, muviri wairwadza nebhabharazi nekurara nemhomo. Ndokuti regai ndimborara ndozomukira kubhazi. Imwe pfungwa yakati, ko ukati shande mwedzi wopera unoita mari inopedza nhamo dzese, wotenga stand, zvimwe zvinoonekwa mberi. Aiwa bodo, ndodzokera kumusha mangwana chaiye. Asi 1 more week ndotengera mufundisi chaiyo. Aiwa bodo, ndinoenda mangwana ndichingomuka pano. Hama we, vanotaura vanoti zvechihure idhimoni rinenge rabata. Vamwe vanoti inhamo inotituma. Zvisinei, ndakagara kudiplomate, basa rikafambira mberi. Ndaiedza kuti ndireize mari inopedza nhamo dzangu dzese. Uku ndokupera
kwechitsauko 1 chenovheu redu imikani stay 24 part 2 kubatwa nemurume wangu. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe. Pamwe pacho kana mapedza kusubscribe munobaya kabhatani kenotification kanenge kabhera so kuitira kuti nyaya iyi ichingokandwa imi mova imimi the first people to know. Muri pakadzika dzika pemoyo wangu, ndinokudai zvachose.